Then we go to the book of John chapter 11. Matthew chapter 11 verse 20 to 24. Then began he to upbraid the cities wherein most of his mighty works were done, and because they repented not. Verse 21. Woe unto thee, Chorazin! Woe unto thee, Bethsaida! For if the mighty works which were done in you had been done in Tyre and Sidon, they would have repented long ago in sackcloth and ashes. But I say unto you, it shall be more tolerable for Tyre and Sidon at the day of judgment than for you. And thou, Capernaum, which art exalted unto heaven, shall be brought down to hell. For if the mighty works which have been done in thee had been done in Sodom, it would have remained until this day. But I say unto you that it shall be more tolerable for the land of Sodom in the day of judgment than for thee. Let's go to the book of John, chapter 11. John chapter 11, we will read verse 41, 42, 43, and 44. Then they took away the stone from the place where the dead was laid, and Jesus lifted up his eyes and said, Father, I thank thee that thou hast heard me. And I knew that thou hearest me always, but because of the people which stand by, I said it, that they may believe that thou hast sent me. And when he thus had spoken, he cried with a loud voice, Lazarus, come forth. And he that was dead came forth bound, hand and foot with grave clothes, and his face was bound about with a napkin. Jesus said unto them, Loose him, and let him go. Verse 45. Then many of the Jews which came to Mary had seen these things which Jesus did, believed on him. Let's read also John chapter 12, verse 9 and 10 up to 11. Much people of the Jews therefore knew that he was there, and they came not for Jesus' sake only, but that they might see Lazarus also, whom he had raised from the dead. But the chief priest consulted that they might put Lazarus also to death, because that by reason of him many of Jews went away and believed on Jesus. We may take our seats. Tonight I'm going to talk about the importance of a testimony. The importance of a testimony. From the verse we have read from the book of Matthew chapter 11, verse 20 up to 24, Jesus is addressing a certain group of people. He was in that place and he did so many miracles in that place. But it so happened that when he was doing these miracles, people did not repent, or people did not believe in Jesus. Apedza kuita mabasa makuru, asvinudza mapofu, aporesa vanorwara, adzinga vanhu mweya yetsvina. Ndokubva zvese izvi zvaitwa vanhu vakatarisa vachiona. But zvinoratidza kuti mukuitwa kwazvo
kune zvaitarisirwa aizviita. Ende chaaitarisira ndo chiri palast part yevhesi yedu dzekuti they repented not. That means it was the expectation of Jesus that after he performed miracles to people and the people see him doing miracles, they were supposed to repent. But Jesus did many miracles before them and they did not repent. Jesu ndo paanodzoka kwavari akutanga kuvatsanangurira. Takuenda pavhesi 21. Ndokubva zvanzi kuchema kukuru kwauri iwe Korazini newe Bethsaida, nekuda kwekuti mabasa makuru aitwa mauri dai akaitwa paTaya nepaSidhoni vangadai vakatendeuka. But nekuda kwekuti mabasa makuru aitwa kwauri hauna kutendeuka, nekuda kwezvawaona, waona varwere vachipora, waona kunyange Jesu achiita minana yakasiyana siyana, but izvozvo hazvina kubata mwoyo wako, hazvina kushandura mweya wako. Zvikanzi nekuda kwaizvozvo kuchava nekuchema kukuru kwauri. Ukatarisa the word who by definition it means a curse, it means trouble, it means problems, it talks about hardship. That means Chorazin, Jesus is saying there shall be a curse upon you because you saw a miracle but you failed to believe. And Jesus is saying, when you see a miracle being done in front of you and you fail to repent, whilst you have seen a miracle, a curse shall come upon you. Uchiverenga ichidzika ndo panotaurwa neSodom and Gomorrah. Ndokubva zvanzi dai mabasa makuru aitwa pamberi penyu akaitwa muSodoma neGomora, ingadai iriko kusvikira nanhasi vanhu vasina kuurayiwa. But nemhaka yekuti zvaitwa kwamuri mukasazvitenda, kutukwa nekuchema kuchava pamuri. Jesu ari kuratidza kuti miracle yega yega ichiitwa yaifanira kurana wainotendeutsa, zvaifanirwa kubata mwoyo yavanhu vaona munana uchiitwa pamberi pavo. But Jesu ari kutarisa mabasa makuru aaita ndokuona vanhu vakazorora sekunge pasina chaitika. Ndava ukatarisa ichitanga pavhesi ya20 zviri kunzi Jesu akaenda kunzvimbo dzaakaita minana. Ndava ari kuti aitirwa munana naMwari ane certain behavior yaanofanira kupresenta inosiyana neasina chaona. Ndava ari kuti akatarisa vanhu vaviri aitirwa munana neasina vari kubehavia zvakafanana. Jesu ndo paari kuti zvaive nani dai munana usina kuonekwa, zvaive nani dai munana usina kuitwa kwauri, than kunge waitwa webehavia sekunge pasina chaitika. Woe unto you, Chorazin. Sodoma neGomora, chivi chavakapisirwa naMwari ndechekuti varume vakanga vakuroora vamwe varume, madzimai achiroora mamwe madzimai. Vavapfuura level yaadultery yekuti watora musikana iwo wakaroora watora murume womunhu. Vanga vasvika palevel yekuti varume vanga vaneta nevakadzi kusvikira vakutsvaka varume vokuvatana. Kusvikira Loti unoingwa nengirozi dzauya kuzoongorora muSodoma, varume ndokuona varume vachipinda pagedhi ndokuvateera zvikanzi Loti tipe varume ava tivate navo. Loti akati chiregai ndikupei vanasikana vangu mhandara, zvikanzi vasikana hatichada, tiri kuda ivo varume vapinda. Varume vaitaurwa dzaive ngirozi dzabva kuna Mwari, ndo dziri kunzi tiri kuda kurara nadzo idzodzo. Nyika yasvika to such a level of wickedness. Jesus is saying on the day of judgment, those people shall be understood.
than a generation which has seen miracles and they are not moved. Vachanzwisisa kusvikira pavanonzi it's okay, imbovaisai apa timbofunga nezvavo. Mutumwa achipupura kuti vaida kuraramira, zvikonzi it's okay, vaisai apa timbofunga nezvavo. Akaona miracle ichiitwa mulife yake, ndobva zvatadza kumubata agonzi iye ndiye ngaide gomba remoto, hapana chekutaura. But utarise shungu dzina Jesu nekubatikana kwake pamusoro pekuita munana vanhu voregedza kubatwa nazvo. Tiri kusvika pakuti Jesu anotaura statement irori. And tarisa kuti miracle yaitwa pamberi pako, punishment yemiracle yaitwa pamberi pako ukasabatwa moyo nayo haisi kupera pakuti yaitwa miracle. Tarira kwari kunosvika naJesu, pari kunotaurwa the day of judgment. But we might wonder why Jesus is so serious about this. Chikonzero chiripo ndechekuti vanhu vazhinji when they see miracles being done, they don't understand the price behind the miracle. Zvese zviri kuitwa pamberi pavo vasingabatwe, Jesu ari kurangarira mazuva 40 neusiku 40 aine nzara. Ouya kuzokumutsira hanzvadzi yako, wotadza kumuappreciata, ndozviri kumubata. Ndavari kuti when you see me doing these things, there's a price which I have paid, which you don't know or which you don't even understand. And you are taking all these things light and for granted, but you don't know my pain. Ndavari kuti akafunga kuti dhimoni rinzi rabuda mumunhu, raenda munhu asunungurwa, atarise input yakaiswa, ipapo otarisa azviitirwa asina moyo unomuvwa, ari kurwadzirwa kusvikira akuti iyi nyaya iyi haiperere pano, chasangana musokutongwa. Muchidairira minana yandakaita mukasaitenda mukasaiappreciate. Iye wacho ndiye jaji anenge aripo achitonga vanhu muzuva iroro. Ndo paari kutaura kuti nyaya dzeSodhoma neGomora idzo inyaya diki diki pane yamaita, yekuti ndauya kuzoparidza mabasa makuru ndokuitwa munzvimbo yenyu, ndokubva mwoyo yenyu yaregedza kubatwa nazvo. Inyaya iyi muchaipindurira. I want you to see the weight of the mind of Jesus concerning every miracle that has been done in Israel. What he is expecting on everybody. We have seen a miracle. And he is so much passionate and angry that all these issues should be taken to the day of judgment. Ndavaiwe pensaita zvese zvaitwa pauri, Sodoma yakasvika pakupiswa nekuparadzwa. But still, Sodom yakaparadzwa zvayo, but zvinhu zvaitwa kwamuri izvi yanga isina kumbozviona. But Jesu ari kutenda kuti dai Sodom yakaona zvaitwa kwamuri ingadai yakatendeuka. Ndavari kuti munana kana waitwa pameso emunhu waifanira kugadzira kutendeuka mukati memunhu. And the people are not moved. He is actually seeing the pain he suffered for 40 days without food. And he was not fasting for himself.
He was fasting for the people that are not believing in him. Vanhu vazhinji vakaona munana uchiitwa vanofunga kuti mamiracles nesimba raMwari rinodisplayiwa because somebody is carrying a title pastor and somebody is carrying a title prophet. No. You can decide to change your name today and begin to be called an archbishop. Totora murwere tokupa tokuti ngapo. All these things that you see, they are not coming from a title. There is a price that has been paid. When you see somebody rebuking a headache in 3 seconds, that does not cheapen the miracle that has been performed. But there's a price which has been paid when you were not there. And it is that price which is paying Jesus. Let it be that these people were there. When I was losing weight in the mountain, and probably ulcers developing in my intestine, yearning for food and for water, I went through that hard time for them. But now I'm coming to bring them solutions to their problems, but they are not appreciating anything. And his growing anger to a point whereby he is adding another mark that should be asked on the day of judgment to the people. Because many people, when they see many men of God and women of God doing things, being used of God, they take it for granted. But there is nobody who is actually sitting down to understand. I received the same Jesus which they received, and I am reading the same Bible which they have. I am praying to the same God which they are praying to, but I can't perform what they perform. And it is that difference which is called the 40 days and the 40 nights. And Jesus is looking at that pain, and he's seeing people taking him as a nobody after he paid such a price. And Jesus is saying these matters they are not going to end today. We are taking these matters even to the day of judgment. We are taking them far like that. We are taking them far like that. When a person is going to be asked, that day when you were about to die, that servant of mine brought you back to life. What did you do about it? You were sick. You were about to be operated. But the servant of mine brought you back to health. What did you do about it? Your life was scattered. I sent my servant to minister to you. Because one thing that you must understand is this. The anointing which we are using is not the anointing of a man. It is the anointing from Jesus Christ himself. And that same Jesus always experience a pain when his anointing is not valued. So everyone who is working with that anointing, when he is not valued, it is bringing a pain on the Lord himself. And he's saying these matters, I will take them as far as the day of judgment. It is better if miracles were not performed before your eyes. It was better if you have never seen a demon coming out from a person. You were going to be better off like that.
Because the reason which you were going to give was I never saw anything. So I could not believe that there was God there. But if you saw a miracle, you were supposed to be moved. And your behavior was supposed to change. You are not expected to behave like somebody who never saw anything. Because if what is happening in front of your eyes every Sunday, every Wednesday, you are seeing those things, and your behavior is still the same like somebody from Roman Catholic, God has got a question against you. God has got a question against you. But someone who is not experiencing those miracles is behaving like somebody who is seeing miracles every time. And Jesus is saying their behavior was not supposed to be similar. Unoganeipa sekunge usina chawakaona. Unozorora sei sekunge kusina zviri kuitika mberi kwako. Sei moyo wako usingabatwe. Haucharohwi nehana. Hauchavhunduka, hauchatya. Unoita sekunge pasina Mwari, iye Mwari uripo. Unoita sekunge pasina tsana, iwe paina akabhadhara mubayiro. That is why you see that nowadays, right now, the Holy Spirit was saying to me, I want you just to look around this whole place, like Mondoro. How many spiritual people are still around that are being talked about? One reason why we are living in a generation where spiritual people are very compared, it is because people failed to appreciate the work of spiritualism. And they have come to a point of seeing what benefits me. Kuti ndibuditse demoni muupenyu hwemunhu, vanhu vangu vasina chekudya. Chinondibatsire kunamatira munhu opora. Ndabva ipapo ndinoenda kumba mwana wangu adzingirwa fisi. Chinondibatsire ndimutse munhu akuda kufa, ndodzokera kumba kwangu mwana wangu ane bhurugwa rezvikamba. Ndipedze mazuva 7 ndiri musango, ndichitsanya ndichirega kutadza kushandira mhuri yangu, kunoitira vanhu zvinhu vasingatendi. And because of that, that is why you see spiritual people vari kupera zvishoma nezvishoma. Vari kupera. Saka uchiona kuti unogara mumba mako ugoita problem, saka nhamu yangu inopera sei? Nekuti vaifanira kuipedza vakaneteswa nevakakutangira. Kusvikira varegedza zvekutsanya zvemakomo izvo akati ngatisiyanei nazvo, tichengetewo mhuri dzedu zviri kuita vanhu. Pavari kuregedza kuappreciate hazvireve kuti havana basa, vanokosha vanhu ava. But chinoita kuti vanhu varegedze kuremekedza zvinoitwa nevanhu vemweya, kuti munhu auya pana abhukwa for an operation, tinomunamatira within 3 minutes anenge apora. Saka iwewe hauchaona kukosha kwezvaitwa nekuda kwetime yatorwa kuti miracle iitike. Namba wanga usiku pakaitwa 14 days munhu aine nzara, achibuilda simba rekudhira neissue yako in 3 minutes, you will not pay. Wanga usiku. Ndava miracle haisi ye 3 minutes, miracle ine 14 days. Ine 14 days. But vanhu vachiona munana waitwa, because it is cheapening the miracles that are done in church, because sometimes we do it in a simple way. You make a person to lift up your hands, what a miracle. You tell them Jesus makes you whole. The person falls down, wakes up, the person is healed. But if you wait to make a time, you will turn actually in 5 seconds. Doctor Akash charges 2,000. Doctor akataura 2,000 yekudzira chirwere icho. But munhu waMwari aita chinhu in 3 seconds. Ndosaka zvichita zvisingakosha. Zvinenge zvisingakosha.
Indoda kubvunza kuti kana hama yako kana kuti ngatiti amai vako vanzi vanga vakufa tovadzora kuupenyu, imari yawaifanira kubhadhara pakudzoka kwemunhu kubva kuvakafa. How much were you supposed to pay? Because now there is a child, there is somebody who has been saved from a painful life by that miracle which appeared to be simple. Because the men of God, they have the same flesh which we have. They want to eat like you do. They want to enjoy life like you do. But they have sold all their enjoyment to nurture the power in them so that they can help you. Who is going to compensate all that pain and the struggle which they go through? Not eating when you are eating, not doing what you are doing, and they are building up the power and nurturing up the anointing to assist you. What are going to find? But these people, they don't have people that are appreciating you. Where we are going now, hear this. You discover that the rate of believers that will go to hell is increasing than before. Because right now we are in a period whereby the devil is raising agencies in his kingdom. And we are also at a time where many spiritual people are resigning from this work. Many. Vazhinji vakafosa mufundisi kusvikira mufundisi aenda kunotsvaka kunoswera kumarketplace sale. Ari kutsvaka mari aine chituckshop chako apa, iwe une chituckshop chako panexa. Mapedza munosangana kuchechi, uri kutarisira kuti akunamatire zvichashanda. Iye aswera achitengesa sei. Simba racho anowana ku. Ukama hwacho naMwari anogadzira ku. Nyamba taifanira kuita vanhu vanoti vakaona munhu waMwari wavo ari mumarketplace vanomutsinga. Endai munotsvaka Mwari, isi tsvage mari tosangana kuchechi. Zvakudiwa izvo kunzi ngavazvishandirawo ndava munhu wese ane maoko tine mhuriwo. Muchaona kuti kwatiri kuenda there are problems which are becoming complex and they need spiritual people to solve them. Do it. Situations are becoming complex. People are in problems which they cannot explain. And who is supposed to bring the interpretation of the problems are spiritual people. But they can no longer do it because they don't have the time to sharpen their spiritual senses. Because they are now looking after their families. The order that God wanted from the beginning was a Levite was not supposed to be given a field. Vakatoudzwa zvikanzi kana mapinda muKenani vaRevhi musavape munda. That was the mind of God from the beginning. Why is it that God never wanted a Levite kuti aswere kumunda chisapo? Nikuda kwe. Atiko zvino vaRevhi vamumunhu vane minda vari kusako. And right now mukatarisa, this is the moment yatine ma problems are complex. And nobody is able to give interpretation. How many things have you tried to do and they are failing? Are you not praying? You are praying. Are you not fasting? You are fasting. Are you not attempting to solve those things? You are attempting. But those things still they are not changing. And the people who are supposed to help you, you are with them in the marketplace. Tiri kuenda kulevel yekuti izvi zvinhu zvikasagadzirika nekukurumidza izvi. I'm telling you. Kwatiri kuenda kuri kutotyisa.
tiri kuenda kulevel yekuti vanasikana vanenge vaine mota dzavo, vaine dzimba dzavo, asi vachidana nevarume vevanhu vari muchechi, vachitadza kuroorwa, kusina anogona kugadzirisa nyaya dzavo nepadzinobva. And the people celebrating cars, but the people are living in sin. And at the end, the people are going to hell via church. This is where we are going. And Jesus has already acknowledged that the people that are going to hell will be many than the people who will be in heaven. He said, nzira imbiri yeupenyu neyerufu. Asi yerufu yakafaranuka, that means many people will go via that way. Yekuupenyu yakamanikana, that means the few people will enter there. That's why you see the Kerekekos nation, we are competing with the world. Even the preaching is all about money and everything. Nobody is still preaching independence. Rava ngeri rasara. Vari muchechi vacho kana pakaparidzwa dzedenga vanobuda. Vanoda nyaya dzekuti vachaita mota vachadii. Kusvikira Jesu avhura muromo wake, murume uya waiprofita anotyisa. Kusvikira Jesu ati, what shall it profit a man that a man can gain the whole world but still you lose your soul into hell? Pane nyaya yakakura iri kutsanangurwa ipapo yekuti a person with a corrupt soul can still own the whole world, but gaining the whole world is not a sign of holiness. With a corrupt soul, with a sinful soul, you can still gain the whole world. But after that, you go to hell. And right now, people are celebrating material things in the church. And they are not careful of the way they get those things. And the state where they are getting those things on. Hear me very well. We are not here forever. If you are using your time for your personal gains and forgetting that there's a heaven to come, you better repent the end. Don't you guys kunotori nemweya iko zvino uri kutenderera wekuti vanhu varegedze kutenda vanhu vamwari. Mweya yekuti vanhu vatadze kutenda vanhu vamwari. Pasatani kunotori nedepartment nemadhimoni akaregedzerwa izvozvo panyika. Izvozvo chete. Kune urombe madhimoni, kune zvirwere, but kune class yemadhimoni akaregedzerwa panyika kunofaita kuti vanhu vatadze kuunderstand nekutenda vanhu vamwari. John chapter 12 verse 14. Let's start from verse 37. But though he had done so many miracles before them, yet they believed not on him. He did so many miracles before them, but yet they believed not on him. This is Jesus. That the saying of Isaiah, the prophet, might be fulfilled, which he spake, Lord, who hath believed our report, and to whom hath the arm of the Lord been revealed? Therefore they could not believe, because that Isaiah said again, he hath blinded their eyes and hardened their hearts. Arikunzi, he had blinded their eyes and hardened their hearts. This is the devil. His duty is to blind people's eyes. When something is done before them, they see it not according to the understanding of Jesus.
They see it according to their own understanding. Though even moyo yavo yakaomeswa, their heart has been hardened, that they could not believe. And could he, it's a personality being addressed there. There is somebody who is on an errand to make people to be blind. Blindness utaura paisi panyama ndiye pamwe yekuti munama waitwa pamberi pako maonera uri kuita nezviri kutaura mupfungwa dzako zvinogona kushandurwa nemweya wechii. That is why you see, I was just thinking, vanhu vanotanza hakuna dhimoni remunhu rinobudira pane mumwe. Rega kutsanangura zvemweya zvausingazivi. Kana uri anotsvaira kubasa kana mumunda, ita zveizvozvo. Wosiya vemabasa avo vatsanangure mabasa avo. Vanaziva. Dambudziko rakaitika nderekuti Satani akapa vanhu pfungwa yekuti zvechechi zvinozikanwa nemunhu wese. Asi uchiona kuti musi wawakatendeuka hapana pawakatsvaga pastor kuti ndidzidzisewo prayer. Wakauya uchifunga kuti unoziva kunamata. Munamato yako nanhasi haisi kudai. Ende hausi kumbofunga kutsvaga nokudzidzisa manamatiro. Dara zvechechi textbook iri rakawanikwa nemunhu wese mumba. Saka rakanzi nevanhu tinoziva Mwari. Ndosaka uchiti ukaparidza sapasta vanokumakira vagere pasi. Zvavari kumaka izvo vachiti ndo zviri correct, asi kuashandira. Panesuwo vari kuti angadai aparidza achi. Zvekuti zvacho unozviziva but hasi kushandura upenyu hwako. Ndichambotsvaga vacho vane nharo ndomuti torapa miraka ndopika mumwe ndomumisapo ndoti uya umuzive zvachose ndoridedza. Ara unofunga kuti wao uneiwe ndoridedza rokutsanangurira nezvawakadya nezuva nepawakaswera tokubvunza kuti ari kunyepera. Kunotori nemweya iri muvanhu inoita kuti chero pakaitwa chinhu naMwari chakakura sei havatendi. Meso avo kuna akapofumadza ndobva abva kumeso ndokunoomesa mwoyo yavo kuti varege kutenda. He had blinded their eyes and hardened their hearts that they should not see with their eyes. They are still seeing, but they are seeing not with their eyes. That means with the eyes you have, something can come in you and you still see, but you are not seeing with your eyes. So if a person can see but not seeing with the eyes, what is the person seeing with? Now, but there is a spirit which can come and enter you and begin to see for you and begin to give you interpretation of what you are seeing. And no, understand with their heart and be converted. Number miracle yawaona neyawanzwa yaifanira kuproduce understanding in your heart. Then that understanding was supposed to lead to your conversion. And when you are converted, Jesus was supposed to heal you. So every miracle that was done before you was supposed to take you to conversion. And when you are taken to conversion, your miracle was supposed to be sure. So every moment a miracle is taking place before you, the plan of God is that you yourself, you were supposed to partake on the last part of the verse.
Your miracle was supposed to be duplicated after you see someone's miracle. You were supposed to have your own miracle, but only if your eyes were not blinded and only if your heart was not hardened. So a person with a hardened heart and blinded eyes can see a miracle, but they interpret it otherwise. Of which, if they were going to understand it well, they were supposed to receive their miracle right there. So every time the devil is causing people not to believe in miracles and in power, not to believe in the men and women of God, his plan is that they should not be healed. Pauri kutanga kupiwa zvinoita kuti udhaute vanhu vamwari. Chiri kutsvakwa na Satan ndechekuti usazofoka gamuchira munana. Remember what Jesus said. He said, he who believes in the miracles which I do, greater works than this shall he do. So you can't do any greater work unless you first believe the smaller works. That's what I'm by Jesus. So before you drive that car which you want, you were supposed to look for a lesser work and believe in it. And that lesser work was supposed to help you to duplicate your own miracle. So every moment you are doubting a miracle, you are blocking your greater work. And any moment when people are still debating about miracles, they don't know that what the devil is trying to work out from them is that they will never receive miracles themselves. They will never. They will never. But you will discover that there is somebody who is behind the attack of miracles. It is not just an activity happening. Somebody is behind that. Because if that they should not understand with their eyes, should not see with their eyes, nor understand with their heart, and be converted, that means without a proper understanding of spiritual things, you can't be converted. And if you are not converted, you are not a candidate of a miracle. If you are not converted, you will never become a candidate of a miracle until you are converted. I want you to listen to something here. When you read the book of John chapter 11, you will hear Jesus saying, when Jesus said that, he said, this sickness is not unto death. He was talking about Lazarus. And he said, the sickness of Lazarus is not unto the death, but that the Son of God may be glorified. That means the miracles were supposed to give glory to Jesus. The purpose of miracles was is to give the Son of God glory. So at any moment the devil is making you to doubt a miracle, he is only attacking the glory which was supposed to go to Jesus. So when the devil is busy attacking miracles, working against miracles, what he is simply doing is not to kill the miracle. He is simply dealing with the glory of Jesus. When the devil wants to attack the glory of Jesus, he will make sure that miracles are destroyed in the church. There should never be a miracle in the church. If a miracle happens, the believers should be silent about it. And the only thing that he is trying to achieve by all that, it is that Jesus will never have glory on earth. No matter the reason that you can give why you become silent with the miracle, but you know which is the Lazarus and more than 2,000 years after. But we are still preaching Lazarus today. The only miracle you can for 1 year ago, you are already silent.
yako miracle ndeye 1 year ago. You are already silent about it. Zvinokuitira nyore kutaura yaRazaro thousands of years ago than to speak about the miracle which Jesus did for you last month. Inonzi ndakamboita vakamboitaura Lazaro akabvarizwa uchikura zionzi kanotsikiswa nanhasi ndiri kumuparidza panapa. Iwewe yakaitwa miracle last year wakanyarara, but nanhasi tiri kuparidza Lazaro. Hakuna miracle yaifanira kuexpire. Satani chaari kungoita ndiko zvezvi. Look now kuti tine mabhuku akanyorwa the God's Generals and so forth. Hapana chandati ndaona chakaitwa nemaGod's Generals chisati chaitika in the days we are now. Not even one. Ana Maria Woodworth ita vaipinza vanhu matrance, vanhu vachiona mavisions of heaven and everything. Are we not doing it here? And the books were written. But hakuna hata achuza kuisawo paFacebook yake yakaitiwa panapa. But tine bhuku rakatonzi God's Generals. Mageneral kuti vakaitei vakaonesa vanhu zviratidzo. You begin to wonder, what is the problem of today's church? Miracle yekunzi Lazaro akamuka. Lazaro akamuka. Tiri kuiparidza nanhasi. Until today, we are still preaching about it. Iwe yako testimony inonzi ndakamboitaura. Yako iwe. Yakambotaura. When Jesus heard that, he said, this sickness is not unto them, but the glory of God. But for the glory of God, that the Son of God might be glorified thereby. So, miracles, their duty is to reveal the glory of God in people. And remember, the devil was after God's glory for some time. And he is still after it until today. Chaita kuti vanhu vasafare, because kuna vanhu kuti akada kupa testimony anoti ndinonyara. Haizi nyaya yekunyara. You have already joined the devil. You have already joined the devil. Because the devil's duty is to extinguish God's glory. And the moment you become silent of a testimony, you have already joined him. And you are already doing this unknowing. Hallelujah. Listen here. Verse here. Let's go to John chapter 12. Verse 42. Listen. Nevertheless, among the chief rulers also many believed on him. But because of the Pharisees, they did not confess him. Because it's still the same chapter. Nekuda kwemaFarisees vakanyarara kupa testimony pamusoro paJesu, lest they should be put out of the synagogue. Because vakatya kuti maFarisees akatinzwa tichiteswa pamusoro paJesu vachatidzinga muchechi mavo. Ndozvakanyarara. Vachitasa vhesi inotevera. Chikanzi, for they loved the praise of men more than the praise of God. Moment yawanyarara testimony nekuti vanhu vanozonditi, you have already worshipped people. Idolatry yanotanga. You have already worshipped people.
people rather than worshiping God. The moment you become silent to testify what God has done for you. That moment, what done? You have loved the praise of people more than the praise of God. That means God was going to praise them if they testified about Jesus. And the people were going to praise them if they become silent about Jesus. If they become silent about Jesus, people were going to praise them. That means, but the opposite is true. If they were going to testify about Jesus, God was going to praise them. So any moment you need the praises of God to own your life, you are supposed to testify about Jesus everywhere you go. The moment you begin to testify about Jesus, giving him glory with the testimonies that you talk about, that moment Jesus begins to praise you. And remember, by the road, anondinyara pamberi pevanhu, ndichamunyara pamberi pababa vako. And the Bible says, and Jesus is our intercessor. He is praying for us day and night before the Father. In that moment you are shy about Jesus, is he going to present your case to the Father? Well, some things which we do, we take them light, but if we get into spiritual things in detail, that is when you see some of the things you are committing every day, they are bigger than what you think. They are bigger than what you think. That is one wakuru vachinzi vachiti muno mutefa kuna taita minana yakafura yakaita. Indifunge kuti I have been used by God to bring two people back to life. Muno mutefa. Akamutsani. Chinoita kuti zvidaro ndechekuti pazvakaitwa vakazviona vati vakanyarara. Zvinenge Mwari usina chaari kuita nekuda kwevakaenda mberi kwezvechechi. Mapasita atora mari dzevanhu adi vakatengerwa dzimba nevafundisi vakanyarara. Ndosaka zvichitaurika zvichidaro. Vafundisi vatora mari dzevanhu. Vakapiwa mota nevafundisi vakanyarara. Vakatengerwa masutu nevafundisi vakanyarara. Kusvikira zvaakuita kunge kusina zviri kuitwa nevanhu vaMwari nekuti vakaitirwa vacho vanyerere. Vangani iwe chacho hauna chawakagamuchira kubva kuna mufundisi kubvira uchitanga kunamata. Why are you silent? Why is pastors are being attacked? The devil is already at work. Even on some people who think they are holy. He has already penetrated them. Every moment you are becoming silent about a testimony from God, you have joined the devil. The devil is fighting God's glory. And you have also joined him because you want miracle kai want this. You have already joined him. Taifanira kuita vana vanotange vanopenga pama social media, pama Facebook, pama WhatsApp, pama status. Japresa ngaburitsa album rake nhasi. Chero isu vasingamutere tinorinzwa tichifamba murodhi. Imari dzongani dzatiri kuparidza pano. Iri kupera muno wayo usina manotsi. Chereka nziya rekodwa. CD inotsemuka rikumba kwakutyaraora. Vaburitse nhasi. Vanotora maklipi vachiisa pama status. Vagotora maklipi vachiisa pama Facebook. Achitenderedzwa. Vachi advertise zvekingdom yavo. The kingdom yaMwari vakadzika pane hunhu.
ende vanokanganwa kuti vhangeri rese riri kuparidzwa rine ropa remunhu rakaita pasa. Kuna akazvibhadhara. Unonyara chero kuridza gospel music, chero kuridza sermon chairo unonyara vanhu kuti vatidzwe kuti teerera vhangeri vamene. Eva kuridza dzavo nedzimwe dzinonyadzisira dzinoridzwa. But the Christians are silent. And Jesus is actually not happy about that behavior. And he said, we will meet you on the day of judgment. So, Sanga. Because kingdom, yes, Satan, even so advancing, it is not because the devil is powerful than God. No. It is because of the people that have joined that kingdom. The kingdom, is still that effective. It is because of the people that have joined God. Chapter 12, John, verse 9. Listen. But people of the Jews, therefore, knew that he was there. And they came not for Jesus' sake only, but that they might see Lazarus also, whom he had raised from the dead. That means with every service, a supernatural activity. They were supposed to be people who carried that news to the world. And the people were supposed to come to church to see what they heard. Vakatanga kutsvaga Jesu vavasipo pakamutwara zano, but kune vanga varipo ndobva vaendesa mukurumbira nyika yese. Tine mukadzi uya ainzi aive nevarume 7. Jesu anomubvunza, ukatarisa profesi yacho inonzi yakapiwa, inenge yakapotsa. Jesu kwakumubvunza kuti murume wako ari kupi? Zvikati handina murume. Ndi Jesu ari kuona munhu obva murume wako ari kupi? Iye asina murume. Zvikati handina murume. Amutokoretu. Iye ari muprofita. Zvikati handina murume. Zvikati wataura chokwadi. Kumama ndingondiudza kuti handina murume. Zvikati wataura chokwadi. Kumba kwako you had 5 husbands. Ende kuna ariko izvizvi. Bhaibheri rotaura kuti mukadzi haana kumbozita nyaya dzakaenda mberi, akasiya chirongo chake ndokumhanya kuguta. Bhaibheri rinoti guta rese ndokubva raungana pana Jesu nechiprofita ichocho. One woman evangelized to the whole city with a prophecy without solution. Ndavatina kuudzwa kuti akazororwa apedza kuprofita nomunhu. Prophecy isati yazadziswa yakatendeutsa guta. One person, how many are we here? If we were going to have only 10 people who received miracles, we were supposed to be 1,000 here by Sunday. Jesu ipapananga akatarira ari kudenga kuti kana mudzimai 1 wandakapa profesi hafi iyi akanditendeutsira guta ari kutarisa minana iri kuitika pamazuva ano, ona nyika ichiri kuenda kun'anga, achibva panext door pako iwewe achishaya kudambudziko rake ropera sei kusvikira abvapo oenda kun'anga achibva panext door yako iwe nemamiracles ese watawaitiwa newaona. Vese vanhu ava rimwe ropa ravo richabvunzwa pamusoro penyu. Verse 10. But the chief priest
consulted that they might put Lazarus also to death. Remember, Lazarus is the testimony. And the chief priest wants to kill a testimony. The devil does not want testimonies in the church. Don't be surprised why you are not moved with what you see. Instead of going around and talking about the good things God is doing, I'm not surprised why you are quiet. You've joined the chief priest. They also sought, the chief priest consulted that they might put Lazarus to death also. Why do they want to put Lazarus to death? The following verse 11. Because that by reason of him, many of the Jews went away and believed on Jesus. The reason why they want to kill a testimony, because people were now believing in Jesus. So they sought to kill Lazarus, the testimony that people should not believe in Jesus. When the devil is fighting the church, he's not fighting the church at an individual level. He's fighting the church at the system level, at a kingdom level. Reason why they want to kill Lazarus, reason why they don't want testimonies to be talked about, reason why they don't want people to testify, because that by reason of Lazarus, by reason of the testimony, many of the unbelievers went away and believed on Jesus. Anytime you become silent about testimonies, you have already become an evangelist for the devil. You are already attacking Jesus and the kingdom without knowing it. Any moment, my testimonies, my miracles, you have already become an evangelist for the devil. You have already joined the devil to evangelize him. Izvozvo kana utarisa kuti let's go on the social media. Chii chakawanda? Go pa Facebook, izvo chakawanda po chii? Zviri nyore kunzi mufundisi atora mari dzavanhu nechii. Gore rapera pana mbuya wakauya panapa chii yakashedhera ipano. That old woman was already booked for an operation. And these were thousands of dollars which they were supposed to pay. Mubvunzo wangu ndokuti dokta kana anga akachaja 5,000 ndavakomana vari kuoparita vanhu vari kufa vasiri kumuka. Hatina patakamboiona ichinzi madhokta ari kudyira vanhu mari ari kuoparita munhu akaoparita munhu nezuva akafa. And vanomeka sure kuti havatange vaoparita vozobhadhara. Unotanga wabhadhara vozooparita. Kuno ndiko kwatinonamatira pasina ofari. Ukatarisa vafundisi vari kushupika izvizvi vane minana mikuru yavakaitira vanhu havana ari kutenga. Hakuna nezuro chaiko muzemande vana kuti anotenga desktop recomputer kuti ma-CD ndokubva vanhu vese varamba vakanyara kushaya kati ndopa $5. Mwamzoni vanitenga wega vaitenga. Vanhu vazhinji, we are taking this gospel for granted. Chandinongoita ndinoparidza chokwadi sizvo ndoparidza. Agamuchira. Ndava ndirege kuzobvunzwa naShe. Musafunge kuti paday rejudgment chichatonga Mwari kugara kwakaita panapa. Hayi.
zvinototyisa zvimwe zvacho kana ukatozvitarisa. Go to verse 47, chapter 12. John, verse 47. And if any man hear my words and believe not, I judge him not, for I came not to judge the world, but to save the world. 40. He that rejected me and received not my words, had the one that judged him, the word that I have spoken. Chinenge chimire pa judgment adzisingirozi bedzichita kuona uchipoya wakapinda window wadiwa. Ino shoko raparidzwa rimire mberi kwako. Hapana kunzi bhadhara chegumere musi wanga uripo. Kunzi zvakataurwa, kunzi chimira. Zvekuchechi ndo zvakangonzi nemunhu wese toziva. Kana ari Mwari, ndimwari wako, unomunamata Mwari wako. Awabana Israeli vanga vari vane vechisana chacha vazukuru vaAbraham zvaitozikana Mwari vakaita contract kuti vana vako vachaenda uko vaenda uko ndichavaburitsa. Iyo baba wako wanga vari ng'anga, mai vako vairoya zvaizikanwa neranyerese. Hausi pachipikirwa chana Abraham. Ari pachipikirwa waAbraham akuda kuburitswa makaprofitwa naMwari kuti achabuda kwakatumwa munhu. Mwari anakwenda kudzimba dzavanhu vese achinoka madhoo kuti ndauya. Akangoenda kwaMozisi ndokubva angoti atadza kukutenda ikoko si ariko Egypt wacho. Zvakamwari ndo zvinonzi Mwari anofanira iye Mwari wacho anotaurawo neni. Actually God spoke to me about it. Akomana. Ayo. Actually, God spoke to me. God spoke to me. Izikira Mwari chacharo zvamofunga imi rodhurai. Zvindiri zvingani zvawaita uchingonyura uchinzwa Mwari. Metsi ngani dzawanyora wakawanda uchifoera imi uchinzwa Mwari akadi kudza manzi. Now, listen to me, verse 27. Now is my soul troubled. What shall I say? Father, save me from this hour. But for this cause came I unto this hour. Father, glorify thy name. Then came there a voice from heaven, saying, I have both glorified it, and we will glorify it again. Verse 29. The people therefore that stood by heard it, said, it thundered. Others said, an angel spake to you. And the glory, I have already glorified it. Men. I have already glorified it. Is grammar. If zvekwamwari ndo zvakangonzi nevanhu tinoziva. Munhu wese bvunza chemweya, munhu wese anoziva, wese pana anoziva zvekwamwari. Tauya kumabasa enyu mimi nekuti igani kutsanangurirei. Mauya kumabasa yamo kunoku hamudi isusu kuti kutsanangurirei. Kunoku munoziva. Kuchechi ndo kune ma-students asingadi teacher. Chechi. Kune ma-students anodzidzisa vega. We are supposed to have the church to be crazy about the things that God is doing.
We are in a moment where the voice of the church must be heard. When people gather and the child of God is there, you are supposed to open your mouth and advertise your God. On your social platform every day, you are supposed to become crazy about Jesus. Imagine, I think about some few months ago, praying for someone here. Unoudzwa naye 1947 nemunhu akaurayiwa nasekuru wasekuru. Woona paakaurayiwa munhu wacho otouya kwauri okudza zvakaitika, obva akudza zvakaitika nevanhu vekumusha kwake pamusoro pemweya wake nezviri kuitika mumusha, oudzwa solution yedambudziko. Amana muchazoda chimwe chii? Chimwe chii? Chimwe chii? Kudzokera 1947 chevangu baba kubereka masazvaro. Munhu agonoudzwa nyaya dzekuudzwa kunzi apa ndo pakaurayiwa munhu nezvakaitika maurayirwo nemavigirwo akaitwa munhu, nekwakaendwa nevekumusha nezvakataurika zvese, nekesi yakatanga kupinda musha nemauparitiro airi kuita nemaperero ayo, unobva udzwa. Angatotumira pastatus munhu akadaro zvidhori zvingotamba zvana basi. Akadaro kutobudisa zviwayi, hapana zvimwe zviwayi zvaitanjira mazana zvimwe zviwayi so. Zvingatoitwa izvozvo pane kuti Mwari apiwe mbiri. The Pharisees are looking to put Lazarus to death. These are demons that are going around and they are making sure every Lazarus must die. Every Lazarus. Pharisees are making sure. Demons are making sure. There should be no Lazarus who should be seen walking around. There has to be a group that will rise and begin to advertise their God like never before. Every time you begin to advertise God, God will begin to praise you. You can't be praised by God and remain poor. You can't be praised by God and remain stranded. You can't be praised by God and your life remain the same. The moment God begins to praise you, things will begin to happen. Life will begin to change. Your problem will begin to disappear. Every sickness will begin to leave your body. Even if you are jobless, when you begin to work for God, to advertise God, when God praises you, you will not remain on the same level. The Pharisees are seeking. God, that verse 11 verse. The Pharisees are seeking that they might kill Lazarus, because many Jews began to believe on Jesus. I mean, the moment a testimony is alive, people will believe in Jesus. The moment a testimony is still being talked about, people will believe in Jesus. But every time when people are silent about what God is doing, every testimony was supposed to be an instrument for evangelism. Every testimony was supposed to be an instrument for evangelism. Last year by Village 4, akamutswa wacho power church. And you think Jesus is going to take those things alive? Are we? Iye wacho are we? Dala izvo zvipama hamiro tanga dai ari kupi. Kuguva anga dakatoura kani.
upenyu hwaakapiwa naJesu wake ari kutadza kuunza kuzorumbidza Jesu. Anoda kutounza. The chief priest consulted that they might put Lazarus also to death. Testimonies are dying. Lazarus is dying by your silence. Every silence of a testimony is the death of a Lazarus. Tine vanhu vaifanira kupota vachiita sevanopenga. Chero kanzwa ine paFacebook. Zvaifanira kutoramba zvichidzokororwa. Vanhu varamba vachizvinzwa. Pauri kudaro uri kutoshumira Mwari. That's why we have people that cannot declare their status as Christians, even chero vakaenda kupi. Mwana anobva pachechi agoenda kuuniversity agotanga kunomwa doro. Ndava akanyara kuudza vanhu kuti ndonamata. Kusvika pane zvidhakwa, Bible Jesu anotaura kuti muri munyu wenyika, muri chiedza chenyika. Tisu taifanira kuvhenekera nyika. But tasvika pane venyika tinonyarara. Ndikamusai. Basa remunhu kurunga muriwo. Muriwo unotora test yemunhu. But church ndio iri kutora test yenyika ikozo. In whatever way, whether be eating, dressing, the way we talk, the world was supposed to copy us. But tarisa kuti jana rukopa mwezi. It is the church that is taking things from the world into the church, rather than the church to be giving out things to the world. The church that is taking in. The church is being diluted by the world. And hazvisi kuti Mwari haana simba, kwete vakajoina Mwari wacho ndo vane problem. Vakajoina Mwari vane problem. Enda unotaura pastatus panoti munhu anoisa kama kavhindio katakaona gore rakapera anokadzokora gore rineri. But hatina munhu muchechi kuti testimony yakaitika January inodzokorwa nhasi. Hatina. Tumadhirama twakare tinoti paMainstitute 2016 kakatobhotendera pamaWhatsApp makore wayo gore rakanodzoka futi. But the testimony ichakaitwa naMwari inonzi takaitwa. We are blocking many things that God should be doing for us by not valuing the things which has already done. Jesus is concerned when he does miracles and people are not moved, their hearts are hardened. When people cannot celebrate what he is doing, Jesus is not pleased. And at the moment you have that character, forget about the miracles in your personal life. If you want miracles in your life, if you want testimonies in your life, begin to become crazy about what Jesus is doing in the body of Christ. Advertise it. Speak about it. Celebrate those miracles. Talk about them now and again. Imagine with it. Mark, Matthew, Luke, and John. John anakuzomboregedza na Matthew akazvinyora. Mark anakuregedza na Matthew akazvinyora. Matthew anakumboregedza kunyora nyaya ndavari kuti Luke akazvinyora. Akati ndinotaura pangu, I play my part. No matter he said Jesus walked on water, I will repeat it also. Zvinobatsira kuti iro Bible rimwe chete kuti Matthew anyora chinhu, Mark wachinyora tozviisa kuti zvese imomo. Vari kuzviziva kuti testimony hainzi yakwana. Noramba ichitaura ndava zvakaitika. Mwari ngaabwe mbiri yake. Tinoramba tichitaura. And now we are still preaching the same things. Mwari akatsemura kungwa dzvuku.
tikaparidza panapa gungwa dzvuku nerakatsemurwa panapa vana veIsraeri vachishupika unobudisa musodzi chemani zvakaitika usiku zvausina kuona zvawakaona panapa hautauri mwoyo wako haumuvhu izvi hatizivi zvakaitika ende hatina kusvitatisiko zvaitika uchiona mazuva ese pano unotonzwa umwari kana ukataura yaMozisi wanga usina kuona kupfuura idzidzi dzaunoona pano une mweya wekutenda wakafa chete hautendi vapenyu kunyarara kwedu kuri kuita kuti Mwari apota achiisa mabhireki paoperation dzake. Unonzwa Bhaibheri ichiti Jesu achisvika kuNazareta vakatanga kutaura kuti hanzvadzi dzakasiri dzeredza ana Mary vachinawo panapa vakoma vakavasa ana James ana Jonah saka zvaari kutaura zvinhu zvakazwana kuti Bhaibheri rinotaura kuti and he did not do mighty works because of their unbelief. The moment Jesus is not celebrated, he is bound not to do anything for you. If you can't celebrate Jesus, forget about him performing things for you. Forget. He did not do mighty works. Kwele nakuti simba racho anga asina, anga ainaro but vanhu havana kumcelebrata. Ndozvakaregerera kuti amunana izvozvo. Ipati yaitwa ngatimboisema old school dzakare dzakateererwa kuti vanhu vakusvotwa nadzo dzinonzi dzakatopiwa mazita kuti dzinonzi old school ngaiswe nhasi testimony dzatakamboidzwa all that attitude God is watching. God is watching. How many things has been done in front of you? And what have you done about it? How many? How many? Tikaramba tichitenda Mwari nekucelebrata zvinoitwa naMwari, Mwari unoramba achiita zvizhinji kwatiri. Ndinoziva kuti tikaramba tichitenda Mwari, tichicelebrata Mwari, Mwari unoita zvizhinji kwatiri. In closing, ukatarisa mukadzi aibuda ropa anoita testimony inenge inonyadzisa, but yakatonyorwa muBhaibheri ndava akaitaura ndokubva yanyorwa. Iwe une dzako testimony dzekuti inonyadzisa, itaiverengera kupi dai yakaita sei? Taiverengera kupi dai munhu iyeye akaita sei? Raisingabudi pachigunwe kuti anza akagumburwa ropa yake akaitaura seizvozvo zvacho. Ukaona uchiri kuti testimony ndinonyara vanhu chinhu chaitwa naMwari, unonyara kupa Mwari mbiri. You want the praise of people kuti wakadzikana nevanhu. Iye Mwari akaita munana mukuru waifanira kuwana mbiri, iwe unonyarara. Izvozvo zvese anenge achirekodha kuti aithink vakadai sungwe kusiyana navo mangwana. Ndozviwanei? Mwari unowanei? Hakuna testimony inozonzi ndinonyara kutaura ndazoida. Go to the world. Panonzi neBhaibheri iye Maria uya akabuda mweya minomwe. Imagine kuti saka pave nemunhu anga akabata peni nepepa achiverenga namba yemadhimoni amuremo kuti 1 2 rechituraipa rechitirinigira uya
kusvika pasvika 7 kusvika pazinyorwa vhesi inonzi Maria akabuda madhimoni 7. Somebody was having a pen and a paper counting the number of demons to make it a verse. And we are reading it. The reason why churches are not growing, it does not mean that God is not doing things in churches. The believers are silent about what God is doing. Mwari ukaisa chipo chake panzvimbo akaona chisingacelebratwe anochibvisa. Akati when you go into one city and they do not receive you, leave that city and go to another city. So it is the nature of the anointing of Christ when it is not celebrated on a city, it moves to another city. God can simply take his gift away when people don't celebrate it. We have to be crazy about what God is doing. Uchibva pano enda unotanga kushambadza Mwari maitiro ake. Ndinonzwa kamushi. Legion anodzingwa mweya wechina naJesu. Anoti Ishe ndoda kukuteerai zvikanzi enda unoudza shamwari dzako zvawaitirwa naMwari. That means miracle yega yega shungu dzaJesu enda unoudza vamwe. Enda unoudza vamwe zvikanzi enda unoudza shamwari dzako zvawaitirwa naMwari. Go and tell others what Jesus has done for you. Ada kuteera kuti aite kupatira Jesu ati kuti zvikanzi iwe hauteeri dzokera unounganidza shamwari dzako uite crusade vaudze zvawaitirwa. Zvese zvikonzero zvauri kushandisa kunyarara kupa Mwari mbiri yake. God is not even accepting even any single reason. Kana tine madzimai aita ropa ravo raibuda rakanyorwa vhesi mubhaibheri, tine vanhu vaiverenga nhamba yemadhimoni. At one time panonzi Jesu akasvika pamba paambuya vaPita. Bhaibheri kuti akasvika manheru. Ndokubva ambuya vaPita vaive nefivha, ndokunamatira ambuya vaPita vaive nefivha, ndokubva vapora. Zvinonzi mangwana guta, the whole city was around the house of Peter's mother. Mvunzo wangu ndokuti ndiana akashambadza usiku miracle yaitwa pamunhu 1 guta rese rikonzi rakazara. Kwakusina maFacebook nemaWhatsApp. What made one miracle to gather the whole village at one house? Zvoreva kuti ivo vacho vachipora vakati handivate ndisina kuudza shamwari yangu ipa next door. Neakaona vachipora akati handivate ndisina kuudza vamwe. Vamwe vakaudza vamwe, vamwe vakaudza vamwe kusvikira guta rese ravaya munashe. But ndinhasi Jesu paari kuona mamiracles achiitika even at higher magnitudes and the people are not moved. Their hearts are hardened. Their eyes have been blinded. And he's saying, after I have done all this, we will meet on the day of judgment. Someone. Jakubvunza kuti pandakakuporesa pawakarwara kweni Jesu ndakazowa nini kuda kwake? Chechi yangu yakawanini? Let's rise up to our feet. This is supposed to be your burden. Whatever that you saw God doing, take it abroad. Take it around. Take it abroad, take it around. Whatever that you see God doing, take it abroad. Take it around. Don't be silent. Don't be silent.
kana uine chawakaitirwa naMwari chaunoziva, famba uchiudza vanhu uchipupura kunaka kwaMwari. Ndaive rombe Mwari akandisimudza, ndakanamatirwa, ndarwara, ndikaporeswa. Go home and count the miracles that God has done for you. Advertise. Let the whole world hear what Jesus has done for you, what God can do. Let the whole world hear. Pauchatanga kuzviita uchaona mashandukire ezvinhu ndava. Mwari uri kutsvaka vanhu vanomuparidza, Mwari uri kutsvaka vanhu vanomuadvertise. The moment you begin to do that, you experience miracles and miracles every week. I'm telling you. Mwari uri kutsvaka mudzimai anenge wakasangana naJesu patsiri, nokuti aitirwa chinhu chimwe chete nyika, guta rese rinotendeuka nekuda kwomunana mumwe chete. Watanga kungodaro chete, you will become a candidate for miracles. Everyone take out your offering, what you're going to give to God. Unonamatira munhu agopora. Whether waenda kunamatira kumba kwake akudedza kumba ukadhirevha ukaenda gomunamatira opora. Panodaidzirwa matestimony pano Sunday, anoramba agere. Zvekuti muenzi auye anoti Mwari wepano haana zvaari kuita. Iwe uchiziva ndakanamatira munhu mari muzuva kumba kwake, testimony pana pakushaika. No church atinayo pasi. One prophet, the whole village, the whole city, the city, it came to Jesus. Akauya kunokokorodza vanhu, ende zvaaita aiti handi munoona murumanudza zvangu zvese. Iyo marriage yaunzwa kuti murume wako ari kuti zvikanzi handi munoona andiudza zvangu zvese. We were not supposed to struggle to go out for crusades. Achipanidzwa nemunhu umwe chete. Church dzaifanira kukura. Tiri pamwe nevakadzi veSamaria vanoenda vachitoti handi unoona, handi unoona murume andiudza zvangu zvese. Guta rese kwakutoungana Jesu ndokutanga kuparidza vhangeri vati kutendeuka nekuda kwehwani miracle. Nekumusha kwako chapa wakanzwa kunzi vanzi wakutoona wewe maziso ako imwe yakafurika iwewe. Zvinozomonesa kuti wapedza kunamatiwa zviri nyore kuti igift yangu, igift yangu. Waidi kuona pesa, pesa hapo waidi kuona usopasangani, igift yangu. Chinoita kuti iregedze kunza vanhu kuna Mwari ipapo yakanzi yangu ipapo. Ndoba zvakafira. We were supposed to have people who will bring their crowd in the church because of one miracle. Vachitora vanhu kunyika kuti hande unoona murume akandiporesa. Please, hande munoona akandinamatira ikozvo ndakuprofita ndakuona. Let's go and see that person. Havaifanira kumboremewa nerino vhangeri iroro chete kuti hande munoona. Chachizikana dzakukura dzane maoverflow. Izvozvo hande unoona. Jesus is struggling
for people to hear the gospel. Because the people, when they receive their miracles, they are silent. The church is filled with selfish people. I hope you have taken out your offering. Some of the people are going to